Just 20 minutes after 8 o'clock on a very beautiful Thursday. How you doing? As unodigwa naiwe zhira iwawo zvenyaya iri pano paita dambudziko ratiri kusangana naro roda kuti timboti mwinyi zvishoma hanzi kuzvikoro uku zvikuru sei vari kuenda kuECDA kana kuti ECDB vana kwanzi vari kupuwa malisti mamwe asingaiti. There's a list randakasangana naro nezuro raitaura kuti tiri kuda painjel, tiri kuda mop. So ine ndakangofunga zvangu ndikati vana vanenge vari kana kuti 35 muklasi handiti mumwe nemwe mwana akauya nemopu zviri kureva here akuti chikoro chiri kuti classroom 1 ichange ichimopesewa nemamopu 35. Handizivi ipapa vangu handizivi ndotoda kuti tichobatsirana, but some of the lists that we are seeing are very unrealistic. Muri kumbozvifambisawo sei? Muri kuzvigona sei? Makapuwa malisti akaita sei kuzvikoro uko? Handibate pa0713060600 or just respond on our social media platform. Remember, it's Facebook page yedu, it's Hewe FM 100.2. Timbowisisa because it's back to school. Zvakaomera munhu wese apanatsi kuzviziva, especially iko kuzvikoro kana vatorisa headmaster vatonyazoiziva nyaya because iwo most probably kuchikoro kwavo kutoriwo netuma something, but some of the things that are being told kuvabereki haandi kuona kunge hangozvisiri fair. Zvinhu zvakanyatsooma, especially mabhuku ari kudhura, unosvika wonzwa wakaunta bhuku $2.50. Ngatinzwiranei tsitsi solution toita sei, especially ine hangu kuECDA and B handisonyatsonzwisisa. Saka mopu munenge muchii painjel muri painjel unonzwisisa zvakuti ndazopinza chichichi, but mopu chaiyo aiwa ndibate umbondiudzawo kuti zviri kumbonzi kudiniko kuchikoro kwemwana. Tibatsirane tionesane. Remember, this is back to school season, so pamwe pacho tikasabatirana pamwe chete handizivi inangu apa ndichazivi. Ndibate apa 0713060600 and let's talk about it. Ndandichikumbirawo maticha mungotinzwirawo tsitsi zvinhu zvakaoma kuoma kuti wo chaiko.